Yes, pachikoro Chemangoma mune nimwenyu sekuru gudo the teacher. Ndakazvipira hangu kuti musarambe muchirasikirwa nemari kana kurasikirwa nenguva. Mozopedzisira makutuka industry muchiti industry yakanditamba kawadi. Uriwe zvako unenge wakaignore ma lessons akafanana neanaya. Tingoposta WhatsApp tichiti honai kani dzidzai kani chikoro mahara ichi. Maybe tikutogadzirirawo hurumende yedu ichauya pamwe ichange ichipfeka green sezvamuri kungoona izvo. Saka garai maita sei maenda kunoona mavideos aya pama platforms patino maposta mosubscribe nekuti followa ukazvinotipa manyawi ekuti tirambe tichiwana simba rekuramba tichiita dzidziso dzakafanana neidzi. Tinotozviziva kuti kune vamwe vasingade kuti maghetto youths adzidze kana kuti vamwe vaone chiedza vanenge vachishoropodza vachiti sekuru gudo ndianiko anomboita nezveiko vakazowanepiko madegree ekuti vanga vachidzidzisa. So tikuti dzokerai kune episode yandakaita kumashuroko inonzi getting to know sekuru gudo better. Muchanonzwa kuti sei ndakauya nechirongwa chino uye sei ndine zvivindi zvekumira pamberi penyu nemuromo wangu nemukanwa wangu musina mazino ndichihwereketa zvandiri kutaura zvino izvi. So today toda kuita a little bit of wrap up tichitaura nezva mumwe player ari very important mu music industry anonzi promoter. Promoter kana kuti mapromoters ndo vanhu vanogadzira mashows. Kugadzira show ndo kugadzira function yekuti toda kuti pauye vaimbi kana kuti muimbi auye kuzoimba panzvimbo inoi. Achinge auya kuzoimba panzvimbo inoi pachazenge paine security uye ndichazomubhadhara mari yake yaanoda inoenderanawo nemaservices aanenge achiprovida. Saka mapromoters aya ndedzimwe mbinga zvakare dziri mumusic industry. Mapromoter haazi masponsor, haazi maproducer. Musama confuse nevanhu vanomaketa. Promoter anongogadzira show chete kuti vanhu muuye kuzoimba, muuye kuzoita zvamunenge muchida kuita. Iye owanawo mari, ivo owanawo mari. Pamari inenge yabuda ipapapa achakwanisa kuona kuti security achaipawo yayo mari, venue achaipawo yayo mari, maposter newe artist uchapiwa mari nevamwe vanhu vese vanga vachibatawo pashow iyoyo. Saka promoter ane mari dzaanotogara akaburitsa kare. Saka mari idzodzo anenge achitasira kuti dzigodzoka pauchaenge uchiimba iwewe oro artist paachange achiimba apiwa show. Saka ziva kuti promoter basa rake ndirei. Promoter ndere kugadzira show. Promoter ndiye munhu uya anoapproachiwa na manager kana artist uina manager wako anoapproacha promoter omudza kuti ndinewo bhiza rangu rinomhanya kureva iwewe. Then kana muchinge mawirirana oro vawirirana pamaarrangements anenge aitika ipapo mochirova basa wopiwa stage woimba wofadza vanhu. Then pamari dzinenge dzabuda kumagedhe kune kwakasiyana siyana promoter ozouya achiti havakomana mari wabasa zvinhu zvedu zvabuda musarudzo ndeizvi ndakubatawo ndakadaiwo ndikavhe maexpenses andakaita imimiwo uchibatawo makaita semakadaiwo kuita kuti basa renyu rirambe richienderera mberi. Saka panga pasimborina nyaya yakakura apa. Mapromoters munongomaona anonyorwa pamusoro peposter paya kuti chakuti presents ningi presents. Ndo vanhu vacho vanenge vachipromota oro vanenge vakagadzira show ivavo. Saka vanhu vanorespectwa, vanhu play a very big role in the music industry of Zimbabwe and the whole world wide. So tatopedza tatoda kuwaste time tiri papo. Tine zvakawanda zvatoda kukurukura ndakuda kuenda last stage anonzi mafans kuti ndanane vanonzi mafans because unogona kutora vamwe vaimbi abi yako semafans kana kutora producer wako sefans kana manager wako sefans. No, hazvifambe zvichidaro. Mafans ari ega change tichimataura pachikamu chiri kuteera icho. Saka garai makateya nzeve pano pachikoro Chemangoma. Ndini wenyu sekuru gudo Chii homu.